Urimo here sahwira? Aika zvinai baba imi zvamuchatisvikira tisina kupfeka panapa. Ah, sorry kane. Ko zvichatyisa here zvakazara ka kubeach ndokwatongozoona. Aika aika makutondiona kunge beach manje ndafunga nzvachitanga dzakambotamba nepwere. Na sorry kane mukadzi wasahwira. Ukwane baba imi. Aripo here Tinashe? Since last week asati adzoka pano. Uf, kosesa kwakurarama nei? Nesadza zve. Sadza rakamboraramisa munhu. Imi baba imi I think zvamunobvunza is none of your business. What do you want? Ah, taura neshona mama ndozvinetsera vanhu kuenda chirungu muno muSouth Africa izvozvo. Vashumba ka. I'm not even joking. What do you want? Asi hauroteswe mukadzi iwe. Uroteswa chii chacho? Hausi kuona kuti ini newe boy. Munenge munoputa mbanje baba imi. Ah, kuputa mbanje kana kusaputa mbanje zvangofanana. Ebe. Baba vangu mukai wakafa muone type dzembo dzandikusangana nadzo idzi. Ah, saka imbono unodziziva here mukadzi iwe? Eh, ndodziziva unganikwanise here iwe? Kutadza kukwanisa nei kuenda mufana Tinashe akakukwanisa wani. Haiwawo, budai mumba mangu imi. Saka toshinga usiya wati wedding ichienda. Mungaramba muchidaro maenda kuzotorai mugoti. Ah, tozonetsera newe kuku.